akanga aenda kunotora mwana uko nokuda kwekuti murume wake anova ndiye Mike akanga arova mudzimai wake nokuda kwemhosva yekuti mudzimai wake akanga abikira amwene vake tii ndokunwa tii. Saka vana vanonzi vakauya vachizosikotaura kuna baba kuti tanwa tii nakuda pano, zvakazokonzeresa kuti murume wake Mike arove mudzimai. Achirovera mudzimai nhaundo yekuti ndakati mai vangu vasasvike pano. Saka mudzimai akazorohwa akaenda musango. Amai vake vanoti ndakazoenda kupote ndichinotsvaga mwana wangu, ndobva ndapinda musango, ndobva ndapapa ndichishedzera zita rake VVV kusvika kuma9 dzeusiku ndopaakazodaira. Vanoti ivo vakazoona mwana akarohwa aine maronda kumusana, ndobva vangoti waroverwei, ndobva ataura chikonzero chaakanga aroverwa. Ndobva vatora mwana, ndobva vadzoka naye kumba kuuya mumusha Mandoro. Takumbira mumhangari maikonya kuti vakutaure chikaita kunge uchimhangarira vanhu ava. Pamusoro imambo, pamusoro idari, ini ndine maikonya kutya. Ndadzokawo kare ndikumbira kubatsirwa. Ndakambouya kuno kare nemhuri yangu naMarch 2022. Ndaiuya ndichikumbira kubatsirwa ndichiti mbuya vangu vari kurambira mudzimai wangu. Izvi zvakanga zvaitika after ndanetsana nemudzimai. Ambuya ndobva vauya vachitora mudzimai wangu vakasiya vana 3. Mukuru wacho anga ne11, mumwe wacho 5, mumwe wacho anga ne3. Ndobva vaenda nemudiki-diki anga ne1 year something. Saka after a month ndakazotera mudzimai wangu. Ambuya ndobva vati ngambosara ndozvakazoita kuti ndizouya kuno kare. So pandakauya kuno kare dare rakapasisa rikati nenhau yekuti mudzimai hapana paari kungotaura kuti haasi kuda murume wake, ari kutaura kuti murume wake ari kumuda, imba yake ari kuida. Saka mudzimai ngaadzokere kumba kwake uye vana vadiki vanoda kuchengetwa naamai. Dare ndobva randiti iwewo mukwasha opa ambuya vambudzi wotora mudzimai wako. Endi panga pane ishu zvekare yeroora. Dare ndobva rati ambuya ratidzai mukuwasha baba vemudzimai wake, nekuti ndangandisati ndambosangana navo muita urongwa hwekuroora. Ndo maverdicts 3 akabuda padare remuna 2022. Saka tichibva kuno rechimangwana racho takanobata mbudzi nehama dzangu dzose, ndobva taendesa kuna ambuya vakati havateerere zvinotaurwa namama. Vakati ivo mwana wangu achadzoka sekumutora kwandakamuita. Saka kubva 2022 iyoyo ndakabva ndasara ndichichengeta vana vatatu ivavo, 2 vasikana 11 years ne5 years nemukomana ne3 years. Saka ndinoita kutsvaga mamaids. Saka uyuyu akanga ane 1 year something wavanga vaenda naye, iko zvino ane 4 years. Akufanira kunge achienda kuchikoro. Saka ini ndobva ndakatanga kupesiwawo ndichivatsvaga kuti titorese mwana bed, because asati ane bed, uye tikurukure kuti mwana anozoenda sei kuchikoro. Ndobva ndakaona kuti pandakavasiya vachigara Mandoro, unova ndivo mumusha maasekuru havachagaripo. Ndobva ndatsvaga munyaya anonzi Precious Gwande kana kuti mai Mufaro vane Surgery Fabrication vane ukama navo. Ndobva ndati vanditsvagirewo kuti vanhu ava vari kuri, vandikumbirirewo last holiday August kuti mboonowo mwana. Ndikabva ndaisa mari nehembe. Mari chete ndoyo vakagona kutumirawo naMbuya.
mwana muna August kwakanzi hanzi machifuta tinokupai muna December, okuti zvikoro zvizhinji zvinenge zvatotsvakirwa nzvimbo mwana asati ane birth certificate. Saka zvakazondipa ndinyore tsamba imwe kopi ndakaibvunza kunokudare, imwe ndakaiendesa kwaishe Murapi, ndokubva ndaenda kumba kwaasekuru. Pandakaenda kumba kwaasekuru ndopandakanzwa kuti mudzimai uyu akatorohwa, atonegore, akatoenda kumurume, ndokwaakaenda nemwana wangu ikoko nangu. Ndokubva ndakumbira sekuru ndikati chinditsvagiraiwo muvaudze kuti inini ndikuda kuti titore birth certificate remwana uye tiite urongwa hwekuti mwana aende kuchikora. Asekuru ndakavapa nguva, vakamboextenda nguva vakandipa wiki, ndobva zvakaperera. Saka munyai wangu wananga ndatuma uyu Precious akazosvika pamba pagogondoro pacho. Gogo vakamutaurira vakati uyu Valentine anova ndenzimai wangu atone gore aenda kumurume, ndokwaakugara naamai vake nemwana. Takatomboenda tikanogara kushowground kumba kwemurume wacho waisenzera. Saka inini ndiyo nyaya yangu yandauya nayo kuti dare ndikubatsire kuti inini ndichiri ndakamira nemutongo wamambo kuti mudzimai anofanira kuti adzoke kumba kwake uye mwana wangu vari kundowanisira. Takumbira Loveness ndo ariwe Kokizito ndo ndiripo ko Valentine Manga takumbira aripo mutikombiro maererano nemhosva ya mukomera. Kuitika kwese kwenhauwa dzataurwa nemukwasha ini ndakanga ndisipo panzva, asi ndichizonzwa hanzvadzi yangu ichitaura pakutanga ichitanga kutora mwana wake, anoti iye mhosva yakanga iripo yakanga iri yokuti akaenda kumba kwemukwasha wake afonerwa achinzi zvoni mwana abva pamba kumazuva rovira ari musango, hatisi kuziva kuti ari pai. Chikonzero chakanga chiri chekuti akanga aenda kunotora mwana ikoko nokuda kwekuti murume wake anova ndiye Mike akanga arova mudzimai wake nokuda kwemhosva yekuti mudzimai wake akanga abikira amwene vake tii, ndokunwa tii. Saka vana vanonzi vakauya vachizoskotaura kuna baba kuti tanwa tii namuya pano, zvakazokonzeresa kuti murume wake Mike arove mudzimai. Achirovera mudzimai nhaundo yekuti ndakati mai vangu vasasvike pano. Saka mudzimai akazorohwa akaenda musango. Amai vake vanoti ndakazoenda kupote ndichinotsvaga mwana wangu, ndobva ndapinda musango, ndobva ndapaka ndichishedzera zita rake VVV kusvika kuma9 dzeusiku ndopaakazodaira. Vanoti ivo vakazoona mwana akarohwa aine maronda kumusana, ndobva vangoti waroverwei, ndobva ataura chikonzero chaakanga aroverwa. Ndobva vatora mwana, ndobva vadzoka naye kumba kuuya mumusha Mandoro. Vhiri kuti agare mumusha Mandoro akauya nechikonzero chekuti baba vake vakashaya ari grade 3. Baba vangu vandova mukoma wababa vari kuseri vakapa, ndobva vati regai ndichengete mwana womukwasha. Ndobva vachengeta mwana womukwasha, ndosaka akazokurira musha naamai vake. Saka zvadaro izvozvo amai vaVhiri vakati hazvigoneke kuti mwana wangu adzokere kundogara mumusha kwanyakudya, angaroverwe here kuti amai vabikira muroora abikira amai tii. Ndo chikonzero chekutanga. Saka paakatora mwana nyaya ichizoya kuno ini ndakanga ndisipo, akanditi mambo vatonga kuti
iyo mukwasha andiripe mbudzi iwe mutongo iyo ndaunzwa, asi nhau iripo ndeyekuti mbudzi iyi ndikaitambira zvitoreva kuti ndatotengesa mwana wangu nemaroverwo aaita nokuda kweti yaabikira amweni kokuzoti ndikatambira mbudzi. Chekutanga haasati akanda tsvakira ikono chaiye kuti ndiani mwana wangu, apa aita vana 5. Ndikabvunza ndikati mimi ane vana 5 here, zvikanzi ane 5 ne1 wekufa, asati akanda tsvakira ondiripa nembudzi kuna naatezvera vake chaivo chaivo haakuzive kuti vanogara kupi. Saka inini ndaakuchengeta mwana wangu ndega. Mbudzi yakarehwa namambo, ndichazoita kunge ndavashora, ngaatora hake mbudzi yake, bcause hazvibatsire kuti ndipiwe mbudzi mangwana ndozonzwa kuti mwana afa. Ndo chikonzero chaitaurwa nehanzvadzi yangu. Saka paakazobva pamba, ivo baba vangu vakazofa, mumaiki aiuya kumba kwa baba nokuda kwokuti baba vakanga vasisipi, achiita zvaanoda nokuda kwokuti aida mudzimai wake. Ndo pakazokonzeresa kuti hanzvadzi yangu isuduruke pamba inoroja. Akaroja mumhiri matiku maparirewa, zvekuti aiti isisu tikaziva pano paari kugara, tikangoziva kuti ari kugara apa pere mazuva 2-3 aibva achinja. Kana wakunomuona ipapa aibva achinja pekugara. Chikonzero ndechei? Aiti nokuda kwokuti mukaziva pandiri kugara ndinozoudzani mukuwasha zukuru kuti ndiri kugara pekuti. Gore razobva kuno inofanira kunge iri last year, akazondifonera inini usiku achinditi, sekuru endai munotora huni pamba pandaigara. Inini handisisipe kungomonopa gogo kutaura amai vedu isisu vabikise huni idzodzo. Ndikati uri kuti pamba pawaigara apa uri kupi? Zvikanzi ano musafunga iri kuti ndiri kupi, kana paine chazondinetsa ndichakuudzai. Ndobva ndasumuka ndatuma mwana, ndobva anotora huni, ndobva anopa amai. Mangwana achiona ndakaenda kuna amai kuti ndinovataurira kuti mwana wenyu akangondifonera achiti musasanditsvaka. Ndobva ndatira kufona kuti ndichitaura naamai vako uvaudze kuti uri kupi, huni dzedzi dzandataka kutora. Akaroorwa here sekuru? Muzukuru wangu Valentine haana kuroorwa. Mukwasha haatozivi kuti baba vaValentine nevapi vanogara kupi. Iye zvinezvi akaroorwa here kune mumwe munhu? Haana kuroorwa. Ari kupi? Hatisi kutoziva kuti ari kupi. Zvakanaka, ngatikumbire mambo vatibatsira kuti tofamba sei. Kurwara tokumbira mutibatsira kuti tofamba sei. Dale, muri kuizwa nyaya ichokwadi nyaya yakambopinda mudare kuti ino Mike nakuti achinetsana navadzimai vake auya zvakare achiti anodawo access yekuona vana. Then mukadare takati no, sezvo mwana vachiri mudiki, custodian inogona kunotsvaka kuseport. Tofunga wazvowirirana kuti mwana agare naye. Asi apa nyaya huru yatingatotaura nezvayo ndeyekuti Mike sekuru ari kuti waunongobvira waroora mudzimai we kana tsvakirai kuno kurova kuti maamuchiita mapoto here nemudzimai we. Chikonzero chii chinoita kuti chakaita kuti iwewe kuti munhu akuitire vana 5 kuti 4 ndo vapenyu? Chikonzero chii chakaita kuti usaite utsvakirai kuno? Ndazva vachiti avasingazivi vabereki vacho, asi isusu pachishona chedu tinoziva kuti vabereki vachengeta ivana sekuru unogonoisawo madana ekuti vazive kuti vakachengeta kamwana. Chingava chikonzero chipi? Uyezve iwe sekuru tiri kuda kuti effect uyu Mike toda kuti iwe utitaurire kuti wanzwa nani kuti mudzimai wako akarodzwa. Pane umbowo here waunawo imi sekuru wotitaurira kuti chokwadi here zvakare?
kuti muri kuti mimi muzukuru wenyu haana kudini, haana kuroorwa, vokabata ipapa pomupatsanangura. Uyezve zvekurambira mwana ari kugara nemwana wake musikana. Pavakabva kuno kuhanzvadzi yangu yakabva nevana nevazukuru. Saka tinoda kuti iwe Mike utitsanangurire kuti mudzimai waone kuti akarodzwa wakazvinzwa nani, uyezve chikonzero chingagone kuti dare rizive kuti sei ava vari kuti hapana chaakambobvisa vana 5 asina kana tsvakirai kuno. Tsvakirai kuno inga inogona kungoiswa kune vari kuchengeta wani, kana uchigara nambuya chaiwo. Tsvakirai kuno inogona kungoiswa kuna mbuya, vabereki vacho vasitomboziva kana kuti mbuya vazive kunotsvakira mwana wani wavo ndochiwano chacho. Yes, saka tachida kuti utsanangure dare ipapo. Mudzimai akauya kumba kwedu musi wa 10 June 2010. Handina kuita mazuva ndokubva ndatuma shamwari yangu inonzi Peter Jane nechira nemari. Akauya akazoganda mumusha nyaya iyi makamboiferefeta pandakauya naye mudzimai aripo naambuya vari vano amai vake varipo tichitaura nauyerora. Ndikasvika pakuti takatomboita urongwa hwekuti tiende kunobvisa mari. Munina wake akabva arwara achibva mukurowa. Mudzimai wangu ndokubva anditi aiwa ngatimbomirai kuita sei kuenda kunobvisa mari tange tambonzwisisa kuti chii chiri kuitika, nenhau yekuti runyerekupe rwevanhu runenge rune madauts panhau yepaternity yemudzimai wangu, munin'ina wacho nababa wacho, ndo panga pane ishu. Saka ini vanhu vandakataridzwa naambuya vangu nemudzimai wangu kuti vava vanase ndokwega kwandaienda kuti nditi ndingazive baba vemudzimai wangu, nanga ndisati ndambovaona. Saka ndosaka dare rino rakazoti after tapedza zvekuripa ambuya mbudzi toita urongwa hwokuratidzwa vana baba, toita urongwa hwokuroora. Handakubvira ndaramba kuroora, asi takirai kuno ndakaita sei ndakabvisa muna 2010. Then paissue uchiri ipapo urikuona muchembera atsva nezvaakuda kutata taurawo muchembera anogona kuzokanganwa wachipambuya ane poindi yakanaka. Taura iwe sekuraona zvoona here sekundoro Inini handina kuzozviziva kuti zvizhinji zvakaitika usingazivi zvaitika ndisipo kozi baba vakanga vachiva. Asi pekuzoti kunoroora baba vaitozoti hatidye zvinhu zvemusukuru zvinoenda kuna baba vake. Munin'ina wokuzoroorwawo inini ndindakatozotuma tichinzi enda naye kukwasha zukuru, ana baba vake vanondochaja zvekuroora. Asi kana vachaja zvinhu zvavo obva wavaudza kuti zvanzi naate zvavenyu handisati ndadya zvenyu, asi vachaja zvavo. then paissue yekuti ndakaudzwa nani kuti mudzimai wangu akaroorwa, Precious Gwande vanova vanonzi mai Mufaro vaneseja ari pamuberechero vakaenda kumba kwagogo ndoko panova ndipo pamba paigara Valentine naambuya vangu. Vakaudzwa nagogo kuti pandakanga tisipo panochigara kushokorano taigara kumba yechikomba chani chaValentine. Vakatozouya pano vakundioneka vakuenda kuhwedza kuchifu nekuti murume wacho ane famu. Ndoko akaenda vakatopfuura nepano vachiita se vachindioneka. Gogo ndoro vaitogara kumba iko ndo vakataura pakutanga. Kwandoro muri pano vari kumashure Valentine ari pane kwandoro here vari kumashure unoiziva nenyaya iyi hamutoizivo Musurema. Then ivo sekuru sekuru ndevani sekuru Kezi
ndiritorimo mumba mavo ndaenda ndanovakumbira kuti vanditsvagirewo mumwe, kungoti vauya zvavo vakamiririra mumwe, asi nedzimweni nguva ndinombokukura navo semuzukuru nasekuru. Vakandiudza vakati Mike, ndinofunga kuti pamakazoenda mumatare pamambo inini hauna kuzondiona, nekuti ndakatotaurirwa nasisi vangu kunzi panyaya yevana vangu ipa. Ndozvavakataurirwa nasisi wavo nemudzimai wavo. Takatogara tese tiripo pamasofa, ndo vakatanga kunditsanangudzira kwese kwaisenza Valentine kuno kushopu kuno, nenhau yekutoti vakazomirirwa nemudzimai ainga achisenzerwa naValentine nemota, vachitoudzwa kunzi kana uchida kuti uzive kune muzukuru wako unondira fuel pai mumota, ndivo sekuru hatisi kuvaisira mazwi kana kuti kudii. Ndazobvako ndopandakatozouya pashopu pacho paaisenza, ndikazonzwisisa nyaya yacho yese futi ndichiudzwa nevanonzi vachambokwa. Mike, pane makore mangani usina mudzimai? Makore tichipinda muna January anokwana 3. Saka iwe unetarisiro here kuti mudzimai wako uri kumuda bheki mugarisane zvakanaka pamwechete? Tichitarisa nenguva hazvichagoneki. Saka chawakuda iwe vanhu mwana kuti abve uone mwana aitiswawo certificate aende kuchikoro ndochidiso chako ndicho changa chiri chishuwo changu chekutanga, asi mukutsvaga chishuwo icho ndakatozoona kutoti navo havana shungu dzekumbotedzerwa kana mutemo kuti ndane vana 4 naye Valentine tiri kuchengeta vana. Kana vachinge asingachadi imba, munhu unouya uchitaura kuti inini hachadi. Asi mu 3 years dzauri kutaura chidzawo mukange masvika maamuchimboonana here? Papa necommunication kwete mambo inini naValentine tanga tisiri kukomendera, taitongogumana nokushawasha kwandinoendesa mwana uko ndokwandaizombogumana naye auya kuzoona mwana. Alright, kare ine mashoko amunogona nyaya iyi yanga yakada kuti nakei kuti ipere zvakanaka, uyezve tinyatsodzwisisa udzamo hwayo nekuiburukura zvakanaka. Tingadai tiina Valentine ari apo, Loveness ndoro ndiani? Ndo mai vacho varipa zvazvakanakisa chose, tichitaurirana vachitaurawo zvavanotaura, tichibvunza zvatinoita zvatinobvunza. Saka sechidiso chedare chekuti vanhu vangu vafanira kuva varipa, imi sekuru hanzvadzi yenyu hamungatadzozoti hanzvadzi yenyu nemuzukuru wenyu hamungatadzozoti ari kuti chidiso chedare chekuti vauye pamwe chete vakurukure nyaya iyi. Ndozi kutaura nezvemwana anofanira kunge achienda kuchikoro, ndoupenyu hwatakutarisa. Vairi vakada kunetsana zvavo aiwa vanetsana, asi shungu dzedu dzendare dziri pamwana uyo, kuti mwana welfare yake yakamira sei, baba vacho vari kuti vanogona kuendesa kuchikoro. Taida kuti vanhu havasangane pamwe chete, aidha mudare muno kana kuti iko kumusha kwenyu, vokurukurirana kuti tamira papi kurambana kunowanika, asi nzira yekurambana nayo ngairege kuafekta chii vana. Mwana toda kuti aite birth certificate, toda kuti mwana aende kuchikoro. Kana vachidhauta kuti hasi mwana wake, voita mazuva ano kune inonzi DNA, voita DNA mwana wanawo chikwirini ID yake, mwana waenda kuchikoro. Usapfuurwa mazuva ekuenda kuchikoro evana. Saka iwe sekuru, zvatakutokutuma sedare, tsvaga hama dzako idzi, haumbodzishaya, toziva kuti munoziva dzimwe dzenguva utoziva padziri, asi ngadziite kuti dziuye pano tikurukure pamwe chete nemhuri yekwanyaudzira tiwane way forward. Tinoziva isu vanhu vakarambana, mwana anobvumirwa asununguka kana mabudirana pachena, vanhu varambana, mwana anobvuma kuroorwa, mwana anogona kunoroora, upenyu hwoita sei hwoenda mberi. Asi ngazvisaitwa muchiwande kuti mhuri yowandisa kuti takarorodza mukadzi wako. No, toda kuti zvibude pachena, iwe woziva kuti kana achienda neupenyu hwake anoenda naho sei, zvofamba zvakadaro. Pane kambo taurwa zvati sekuru maamambudzi kana ndau dzavo nemhuri irapiwa kuti inogadzirwa zvava pane ari kutoita pane vanhu vakazodairwa kuti irapiwa iyo mukadzi paakataura handida kunozviisa mumusoro kuti nditi
kufunika ruziva nemhuri. Ini daikufunga kuti mhuri iri kupurazi kufamu kuhedza. Saka pandaida kuenda kunotarisa kuhedza, since andisingazivi kuti akangoti kana ndaane dambudziko ndichakuudzai. Sezvo aizvi Kuhedza kunogarani? Kuhedza ifamu yamai angu yake. Wakasiwa nemurume wacho vari papurasi papo. Saka pandaida kuenda ikoko ndosvondo rakabva rauyawo mukuwasha achiti ndakabvako hakuna vanhu. Ndikatoti kana iri ishu yemwana yekuti aende kuchikoro icho cheichokwadi uri right, asi kuti ndizive kuti ari papi semunhu anondivanzira kuti pamwe ndinozogona kuudza mukuwasha kuti vanhu vari pekuti handichazivi. Alright, muchidini nyaya sekutaura kwataita nyaya inofanira kuti musi wa 15 December totaita kuti vanhu vese ava vange varipo